Matanga. Nyama blanco. Isanzondora yako. Isanzondora yako huko eka. Mira bricks cutter. I'm so glad that this conversation is going to be happening in English and nothing but in English. Why in English? Are you European? No. I just want the world to understand so that we quickly translate what we're trying to talk about. No. We just want to make it simple. No, it's not that. It's just because you went to a good school and went to Harare. No, all are good schools. But what is happening in Naima Blanc? What is happening in Naima Blanc? No, it will be mixing, but it will be English. Especially you. Why is it that a lot of people will flow to you like the waters of Limpopo if you got magic or something? Yeah, one of them. Exactly. Excuse yourself for me, and maybe all of them, they won't follow me. Are you very serious about it? I'm serious about it. Because, hey, I see you. With you don't give me no peace. You wake me up at 7 o'clock. So that you wake up, so that I know you are already happy and you are awake. No, German. To see you in German. the morning. That's why I want to go for foreign. I don't go to my hotel, I go to my lodge. Because I don't go to sin. I don't get time, I know that. 10 o'clock, 11 o'clock. You know, you'll be afraid. Somebody. You'll be afraid. Alphonso atakabisira makorokoto endakaniyo. Abisira makorokoto akuchikira inini manje. Unotowadziwa kuti wakazvara makorokoto akuchikira amana kumuka. Pape. Apona plan. Apozoti plan iriko padedi. You know, everybody has to know and has to understand. No, it's a virtue to just say good morning Sekuru. I want to. Dambo kubvunza wamumusha amai nini. Sister Love. Kuti mamukase chiwanokera kuita zvaunoita kunditambudza kwaunondita pamba panapa kuti mamukase iwewe wakamumutsa kana baba. Why me? Just because ndogara kuCanada, just because uda kutengera wawa manje wakundimutsa kusenseri kuti ndimuke ndibude parodi ndikutengera wawa. Ndita kuona mablangu kuti mamukaboere unongeda Harare uri safe. Kwandakamuka bho chi chinozoitika after ndamuka bho. Zesu zapo. Do you know time and all that? I don't know. You know, when we attempt to tell us you don't sleep, you be on the internet and everything. But unzwa kuti mamuka bho chiti. Zvinenge dziri nguva yefonzo. No, dzinenge dziri nguva yepaunondimutsa taura iwewe. Sen kwenguvai. Sen. Kuti kwenguvai. 5 men. Early mdudu. Ndichedza kuda kuona kuti are you there? Are you keeping on, you know? Back to the basics and it. Asinda uri too selective. Wamumutsa kana Junet kana Ameko wakamba wamutsa. So too selective. Kuni mawani ngawo. Just because abana mari manje. Kwete udaro. Pape. Ayiyo kune mawani. Uzaka kuti bana. Mkoma kutsadaro. Kwenyu acheka todi. Ndikumutse bakuseni wereka mchida. Aiwa ndidini. Alphonso. First of all, let's go to the basics and my basics emuno Zimbabwe, especially kuside kwandogara kuno. Kuside kwenyu kune magetsi. Ekuno ku magetsi ano yangwa. Kuside kwedu kuno. 10:30. Right. Awena 10:30 andika. We have to enjoy the TV. Maybe sometimes we have to start cooking. Exactly. Ndoenda pa internet. Ndorana na 3. Ozo ndimutsa na 6 okuruko. Zviri fair izvo. Aiwa ndikumbura ndiregerereyo. Zvese zvine sambo zvisa musoro idzungu.
idzungu randichitoita because dzungu rako iroro inanokuya udye doviro ayana chikumbirawo mufunge mundiregere because ukaona kuti chipepe inoitoti ndatoita good boy kuti atoita nomutsa chi wakambomutsa ndune wakambomutsa bango iri handudangobvunza bango mukoma wangu wakambomutsa vanhu vaine emergency aiwa wakambomutsa here kuti mukasei kuma6 kuonodimutsa wai uchida kumutsa inini bosuda kuti ndikutengere musombodiya manje ndingoro handingahoti kamamulangoti just because you want to go to the embassy Russian embassy ngozi kuzimbabwe kwakunetsa kakuti uyoda kuti umwe wato udhura iwe kuti waunzi dhora wasi kudhura this is a dollar US abla kokwandiri unzamunganipa dhola izvozvo ndoswera ndotengera shamwa dzangu dzikaloriri happy party ndiri $1 munoona ndakarara murodhu izvozvo izvi ndo zvawati tigarire pana patitaura zvato aya no it's like inini yakundimutsa manje is that more important than wangada kutaura kuti chini inini zvandachida kutaura nemi mablango ndizodaiwa handisi kukwatisa fonzi taura zvauda kutaura ini mablango ini chinja ndachida kunyasovhunza inini ndezvekuti inini pese pandindichikuonai pese pandorangarira inini it seems kuti you have a quarrel hatinambopinda ndamboita quarrel what quarrel taura one quarrel ndakamboita with friends, society, but especially family. Why is it? No, when we're having a discussion, it's not a quarrel. When you're having what we call politics, dialogue, it's not a quarrel. Oh, it's not a quarrel. Yeah, a quarrel one anenge vachishauta munhu ari kushautako munhu ari kushautako and it ends up vanhu kana kuti vakutora but ndano wakanzwanzwa ndakamborwa naye ndane 2 months ndiri kuno ndandakanzwa ndakamuna December hapana kunge zvawada kundiita nezuro chida ndomuka tisingaonane mangwana wada kundiita rafu. But are you sure you are going to address all these issues in a situation where everybody what is issues loved? Are you talking about? No, I could hear you the other day. You were explaining yourself, in a sober sense. I could hear you. There is a lot of pain in your heart. How are you going to address that? The roads when and roads when the marry. Roads when omona muna nemara roads. Pain yangeri. Anachikwambo shamwari. Andina chikwambo shamwari ndinamate vanhu vakafa. Andina hakata. Wachinzwa mfanani? Andina hakata ndinamate vanhu vakafa. Straight ngoro. Ndokrafta. Nditendawo basa. Aiwa nakunzwisisa kuti zvazvi. Aiwa kana mangonditsanangurira zvakadaro aiwa inini hangu ndinofanira kutenda. Taura nyaya yako. Hauna kutumwa iwe. Asi unotumwa iwe. Uri mutumwa ere? Wezi uri kuchika kutaura watumwa iwe. Are you a disciple of somebody? Saka chauda kutaura. Taura nyaya yako da kutaura. Angani yangu ndataura mbamanyasoitaura. Aiyo wati Nduna. Handiti ati we quarrel. What did I quarrel with? Taura what did I quarrel with? You quarrel with the big brother first. About what? About his car. What about this car? I don't care about this car. You told him to remove and got it outside the gates, and you want to make a garage, and it was an altercation on it. What happened was the first day in the streets where we belong. We belong to the streets. When I'm here, I'm home. Well, if I tell somebody kuti iwe uona ka German motikari yako haisi kufamba wadi kuimove up dauisa garage yangu ndosenda kapaka motikari panapa ndesa garage rangu handitika when there's an emergency munhu kana arwara ndosiya makisi pamba panapa handiti makisi ndosiya pamba panapa kana munhu arwara pamba panapa motikari inomutswa handitika munhu endeswa kuhospital kwenda unonoa beer pakomlas it's not emergency kwenda muchato it's not emergency kwenda kumariro it's not emergency kwandiri ni sure I can miss those things but kana munhu arwara kana pa next door kana umusoro kana uchi
that's an emergency. Vanogona kutokumbira kuti mutendesere munhu kuhospital. Handiti ka. That's if there's petrol that makes that car move. Handiti. This is what. And for me ka, man, that explain that. Yo kutaura nyaya yaka, ukuita wakanzwa. Handiti. Dako kutaura nyaya yako, wakanzwa. Ini ndakutaura zviripo. Motikari kana iripo, ini handigari muZimbabwe, ndogara kuCanada ndika. Motikari kana iripo, inofanira kutombobuda. Ichitombodrive. Ndakaisiya somewhere isikafambe inofa. Makits esaya. Handiti kuona panogara engine pipe yaka. Pane makits, pane maraba. Anopedzera akreka. Handiti ka. Engine oil. Zvese zvinokwara maplugs anogona kutsika. Ukunzwa. Zvichakawanda zvinogona kufa. Zvinogona kuita rust. Motikari inofanira kuramba ichirana. At least 2-3 weeks. Panofanira kunge ndine vanhu vangu. Vanhu vazotora motikari nombomutaura kuti motikari petrol yakamira sei motikari. Chimborova marounds ako chikana wadaenda kubva uchienda but motikari ngaidzoke netime yakati. Wopaka motikari. Kuti engine ingorana chete. Zvangonzi makuruwana kujamuka. Handisi makuruwana, I'm not soldier love. Aiwa, hanzi mudara wako. Aiwa, handisi makuruwana. Aiwa. Handisi baba, handisi makuruwana. Zesta rangu ini. Minox vari kujamuka. Usakatatiwo kana watumwa kana watumwa kayo. Watumwa nemunhu yeye. Tenderere. Watumwa. Kana watumwa ka chibo wangomutaurira ka kuti zvichazomupedzera zvangoitika ini. Watumwa. Watumwa. Tenderere. Wakainzwa kupi kunzi ari kujamuka. Wanga uri kupi ngoni. Ini handi ava vachomwa mbatu. Akauya kwauri achiti ari kujamuka. Zvanzi. Nani. Zvanzi nani. Taura ka munhu wacho. Handiti what is my brother ka munhu akuramba mubva motikari yake. Ikarikaika. Motikari ine makore mangani isikafambe ine 15 years isikafambe. Handiti. Ndinomutora munhu wacho ndingoya naye. Aiyo, indakaniyo. Nani? Makajaidzwa imi, makajaidzwa. Makajaidzwa. Akati ari kujamuka here ndiwo unoda mutora. Aiyo, akatonitaurira. Akatonitaurira ndo ndiri munotora. Ngozika. Saka ataurike zitoda ngonomutora. Nakonomutora. Zvani zvekutaura ndane marights panapa ka. Ndada kungokutaurira. Marights ayo tinoadzipura. Motikari yako kana ane marights ngaanoteerera motikari yako for 15 years isikafambi. Ndo marights ayo. Marights ari kugovernment noti pamba panapa. Munhu ane marights pamba panapa ndama yangu nababa wangu akafa. Noti iye nini naiye nabangu. Kana waziva izvozvo. Panapa pana munhu ane marights. Handikambozviziva zvese izvi. Ndakungokutaurira izvozvo. Kuti munzwe kuti. Kana munhu usikanzwisise ka tinotokuvhiringidza. Ini ndinotokuvhiringidza ndotokutaurira kuti yauri kuita ite. Akapedzera kuteerera motikari iyo edini. Bhadharireka mabla. Ndombhadharira chii? Munhu anosenza. Glazi. Kutseke meni. Aisati masasi kudena. Aswa Friday. Shangwa, this is Valentine's Day. Aswa deni. Alabotumwa. Zuva relove. Pamuromo. Iyo ndakutoisa kana mangwana chaidi. Aise. Hapana chekuti akomana ndiwotanga kamuni. Akazi dopita mukabati. Kuvunza kati. Because kuona kuti kada kuvunzana ka zvisinganyasozikanwa kuti tikutaura kuti chika. Mamwe wacho vanofunga kuti kunyeba mwana ndo nyaya chaite. Uda kuvunze chii? Ausinatsovhunza zvoda kuvhunza kayo. Pane zvimwe. Vhunza mubvunzo chaiwo chaiwo. Vhunza mubvunzo wako. Chaiwo uda kuti munzwe. Mubvunzo wangu. Wechitu. Ndokuti unokwanisa kuvaregerere mukoma. Akatadzi. Ndimuregere akatadzi. Handisi Mwari anoregerera vanhu, shamwa ndiri munhu anofema. Anotobudawo ropa kana takachekwa. Akarwadziwa ndotobudawo musodzi. Saka pana reverse deal. Reverse deal. Asi pane chiri kuendera mberi. Aiwa munhu kutodiwa blaza. Ndozvauritora zvona kuti. Reverse deal. Pane chiri kuendera mberi. Munongoti blaz wona chi. Muri blaz wangu. Saka kuti munhu aita mukoma ndokuti aita njere dzakawanda kupfuura inini. Muombe pachivanhu. Ndezvake izvo. Mutaurire izvozvo. Taura zvani namadmino ndezvako.
neupfuma hwake nyangwa ibudirire pati waisiya ndezvake zvichamwana. I'm turning 52 this year. Yes, turning 56. Tainzana mai manje tainzana hapana mukuru mukuru hapana tainzana mai manje mutaurire izvozvo. This is my first beer. Now this is my first beer. Battery power low.